Hallelujah. Tinotenda Mwari. Vatisanganisa pakati pesvondo. Nhasi musi wa11. Tinokudza Mwari nekuti shoko ravo rinoramba richitibatsira mazuva nemazuva eupenyu hwetinorarama. Mateo chapter 6. Ndoda kuti ndiverenge kubva paverse 25 kusvika paverse 27. Mateo chapter 6 kubva paverse 25 kusvika paverse 27. Musoro shoko uripo unoti fuma yenyika noyokudenga. Verse 25 inoti saka ndinoti kwamuri regai kufunganya pamusoro peupenyu hwenyu muchiti ndichadyei kana ndichanwei kana pamusoro pomuviri wenyu muchiti ndichafukei upenyu haupfuri zvokudya here kana muviri haupfuri zvokufuka here. Tarira shiri dzokudenga hadzidzvari, hadzicheki, hadziunganidziri matura. Asi baba venyu vokudenga vanodzipa zvokudya. Imi hamudzipfuri zvikuru here? Ndianiko kwamuri ungawedzera kubhiti rimwe paurefu hwake nekufunganya? Mwari vakomborere kuverengwa kweizwi ravo. Regaitiwa nenguva yekunyengetera. Baba muzita ramambo Jesu, tinouya kwamuri Mwari mukati menguva ino. Tinoda kutendai nekuda kwezuva ranhasi. Tinoda kutendai nemukana wokuwana Mwari kuti tirambe tichinzwa izwi renyu mukati memazuva nemazuva. Iyoyi nguva Mwari tinoidisa munyengetero wedu kuti murambe muchiiwanza mugoramba muchitiropafadza paupenyu hwedu hwokurarama. Tatenda Mwari, tanamata nokusiya izvi zvose muzita renyu rinogara nesu nekusingaperi. Amen. Ndoda kuti nditaure pamusoro pedingindira rinoti do not worry. Pananga ndichiverenga tiri kuburitsirwa mazwi ari kutaurwa kuti tisafunganye pamusoro peupenyu hwedu, tisafunganye pamusoro pezvinhu zvingadiwo kudyiwa, zvingadiwo kunwiwa, zvingadiwo kupfekwa, zvingadiwo dzimweni dzenguva zvatingati zvinodiwa paupenyu hwemunhu. Zvanzi zvisatore nguva nekuti chakanyanyokosha mukati meupenyu hwedu chinopfuura zvose iyi ndiwo upenyu watinopuwa naMwari. Tinomba taburitsirwa muenzaniso weshiri kuti shiri hadzina pekunzi apa ndipo padzo, but dziri kungorarama, hadzidzari, hadzicheki, hadzina nguva yekuita zvimwe zvose, asi Mwari vari kudzichengeta. Pobva paburitswa muti kana shiri dzichichengetwa nemutoo iwoyo, munofunga here kuti baba vedu vari kudenga havana hanya kupfuura kunyange kumhuka dzose dzirimo mukati meupenyu hwedu? Hanzi kufunganya kungawedzere chimwe chinhu here? Kungawedzera kunyange kureba kwatakaita kana kuti zvandiri ndingakwanisa kuzvichinja kusvika papi kana ndichinge ndafunganya? Ndipo pandakaburitsira dingindira irori rekuti do not worry. Ndakaona kuti kufunganya kurimo mukati meupenyu hwevanhu vazhinji. Patinenge tichirarama chikonzero nekuti ndizvo zvinhu zvatingati zvitoripo paMaslow hierarchy of needs. Zvinodiwa nemunhu kuti ararame, zvinodiwa nemunhu zvakafanana nafood kana shelter. Zvinodiwa izvozvo, zvinotodiwa kunzi munhu anzi munhu anenge adya, kunzi munhu anzi munhu anenge ageza afukawo. Izvozvo zvinodiwa zvakazo pakuti vanhu vazhinji nguva yavo vaitore kana kuti vaiise pakufunganya pamusoro pezvinhu izvozvo zvikabvisa kunyange nefokasi yavo pana Mwari. Saka pananga ndichiverenga ndakambopindwa nepfungwa dzekuti saka vhesi iyi iri kuudza vanhu kuti vanhu vasashande here, vanhu vaite seko pamusoro peupenyu hwavo. Pananga ndichiverenga ndakazonzwisa kuti no, asiwo zvaitaurwa kunzi ngatirarei chete tichingotaiwa Mwari vachatipa. Hatisi kubviswa mukati maProverbs chapter 6 ari kutienza ndi kuti ngatidzidzei kumujuru, ngatidzidzei kuti inoita sei, inoshanda. Izvozvo hatisi kubviswa mukati mepfungwa dzekushanda, but izwi raMwari riri kuedza kutionesa kuti dzimweni dzenguva vanhu vazhinji mukati meupenyu hwedu vakarasika kana kuti vakabva pamberi paMwari nekuda kwokuti vakakonsentireta kunyanya pamusoro pemacomfort eupenyu hwavo. Zvakava pakuti upenyu hwavo nguva zhinji varambe vari vanhu vanofokasa pamusoro pekuti ndichadyei, varambe vachifunga kuti saka ndichazonwei, vakabva vashaya nguva yekukonekta kana kuti yekuve ukama naMwari, yekuva pedyo naMwari kana kuti yekunamata Mwari. Izwi raMwari riri kutidzidzisa kuti zvose izvi tinozvida, but ngatiwanei nguva yekutaura naMwari, ngativei pedyo naMwari. Chikonzero
Mwari vano ziva zvinodiwa mukati mupenyu wedu. Ndicho chinhu chiri kuburitswa kunyange nemavhesa. Zvinodiwa mukati mupenyu wedu, zvinodiwa naMwari, zvinodiwa mukati mupenyu wedu pamusoro pemumwe nemumwe mukurarama kwedu. Mwari vanozviziva. Izvozvo ndizvo zvavakagadzira pamusoro pemumwe nemumwe wedu. Saka chiri kudiwa ndechekuti we have to trust him mukati mezvinhu zvingadiwa mukati mupenyu wedu. Torega kubvisa focus yedu pamberi pezvinhu izvozvo. Toshandisa Matthew chapter 6 mukazoverenga verse 33 inoti asitangai kutsvaga ushe hwaMwari nokurama kwake izvi zvose zvichawedzerwa kwamuri kana tagona kutanga kutsvaga Mwari kana tichinge tave neukama naMwari. Mwari vanozviziva kuti tinoda kudya. Mwari vanozviziva kuti mukati memba yangu munoda pfuma. Mwari vanozviziva kuti pane zvinhu zvinodiwa mukati mupenyu. Saka kana tichinge tave neukama naMwari, kana tichinge taswedera taita seek the first the kingdom of God, zvese izvi zvinodiwa zvakafanana nezvekudya tichazviwana. But vazhinji mukati mevhesi ndakanzwisa kuti vakabvisa focus vakapedza nguva yavo vari pazvinhu zvenyika ino vakakanganwa kuti pane zvinhu zvakagona kurarama kunyange zvisingaende kuno kumabasa vasina nguva yekudyara vasina bati Mwari vakashuwa kuti shiri dzavo dzakawana zvekudya shiri dzavo dzakawana kunyange necomfort yadzingadewo mukati mupenyu. Saka kana Mwari vachiita care for my animals, what more munhu wavakasika nemufananidzo wavo. Kana Mwari vachiisa care mukati mema animals anogara vachimeka shuwa kuti grass mukati mesango vachimeka shuwa kuti if they are going to shelter mukati memiti vanomeka shuwa kuti miti yaita zvakanaka kuti mukadzavo dzirarame, what more munhu wavakasika. Mwari dai vaizotibatsira kuti we have got manidze upenyu wedu, but manidze upenyu wedu asifana kuti bvisa focus yedu pana Mwari mukati mesvondo rino. Kana tiri pakati pesvondo, pfungwa dzedu ngadzidzokanidzane, timbozvibvunza kuti ndichine ukama naMwari here, ndichiri kugona here kuramba ndakatarisana naMwari. Dzimwe dzenguva mukati meupenyu hwangu dambudziko ravemo nderekuti I'm always worrying. Ndiri kungofunga kuti ndichazoita sei, upenyu hwangu huchazovei, ramangwana rangu richazovei. Ndokanganwa kuti there's someone wandiri kufanira kudaidza kuti ave mukati meupenyu hwawo kuti ndigogona kuramba ndichipfuurira pamberi. Nekuti dzimweni dzenguva we end up laboring in vain, nekuti the person who is supposed kuve mukati meupenyu hwedu ndamusiya kunze, tamuvharira kunze, hatina kumuincluda mukati menyaya dzedu. Ndiri kuenda kubasa ehe, ndiri kushanda ehe, but just because someone who is supposed kunguve mukati menyaya yangu handina kumuisa mukati menyaya iyo, zviri kubva zvandipa kuti aiwo panguva iyoyo I will be laboring in vain. Sezvinotaurwa nezwi raMwari mukariverenga kuna mapisarema 127, kana muvaki akavaka Jehovha vasipo anovaka pasina, kunyange nemurindi kana akarinda Jehovha vasipo anorindira pasina. So Mwari ngavazotibatsira tiri mukati mesvondo rino, pakati pesvondo kudai Mwari vatibatsire kuti tigone kufunga nekunzwisisa kuti chekutanga kutsvaga uso hwaMwari. Kana tatsvaga uso hwaMwari zvese izvi zvinodiwa zvakafanana nekudya pekurara zvekunwa zvinowedzerwa kuburikidza nenyasha dzaMwari. Regai tiwane nguva yekunamata. Baba vedu vari kudenga, tinouya kwamuri tichida kutendai. Tinokutendai nekuti matidzidzisa kuti mushando uripo zvekudya zvingadiwe, zvekupfeka zvingadiwe, asi zvose izvi hazvifaniri kubvisa rudo rwedu kwamuri. Tibatsirei Mwari mukati menguva ino kuti tigone kuramba takatarisana nemi. Tibatsirei Mwari kuti tigone kuramba tine ukama nemi, tigone kuramba tichikutsvagai misi yose upenyu hwedu. Mazvita Mwari nekuti muri Mwari vakanaka. Mazvita Mwari nekuti munotaura kwatiri uye munotibatsira. Dzimweni dzenguva tanga tine zvizhinji zvakatora pfungwa dzedu zvikatibvisa kwamuri, zvikatipa Mwari kuti kana toshanda toshandira pasina nekuti imi Mwari hapana. Ndiri kunyengetera kuti tibatsirei tigone kuramba takatarisana nemi. Mazvita Mwari mukati menguva ino, tinonamata, tinokutendai nokusiya zvose mstarenyu, nogara nesu nekusingaperi. Amen.